Baba Sonia Madzikanda atezvara vaWikinewu vapinda munyaya dzemujolo idzo dzakavaendesa kukoti nezuro vari kunze vakadhumanisa magirlfriend avo mairi uye vaaccepta kuti vese magirlfriend avo vanotozivana. Ivo vari kuti kudanana vanodanana navo, asi nyaya hombe ndeyekuti vane mudzimai wavo uyo anoshanda kubenki vachireva amai vaSonia. Imikani zvakauma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Murikuita naseiko kuHarare. Dr. Madzikanda, who is involved in a messy love triangle with two women, have accepted the two as his girlfriend. Dr. Madzikanda revealed this while testifying as a state witness before Harare Magistrate Miss Lisa Mutendereki in a matter in which one of his girlfriends, Tsitsi Mutseriwa, dragged her and Mrs. Millicent Murape to court, accusing her of cyberbullying after the two women traded witchcraft accusations. Millicent is also facing allegations of malicious damage to property. Mr. Madzikanda told the court that Mutseriwa and Murape are both his girlfriends. He said he started dating Mutseriwa way back and never got married to her. Dr. Madzikanda said in the first week of July last year he had gone for lunch at Mutseriwa's place when Murape came there, resulting in an altercation between his two girlfriends. He said he's the owner of the house where Mutseriwa lives and blamed her for accusing Murape of destroying property which does not belong to her. I am the owner of that property. Therefore, the only person who has the right to report any property damage is me, not Mutseriwa. Dr. Madzikanda said he tried to persuade Mutseriwa to withdraw the matter, but instead she held him to ransom and asked him to build a house and buy a car for her to withdraw the case. Andina kumbochata na Mutseriwa, handisi kuzombochata naye. I only have one wife at home, anoshanda kubenki. Do mashoko a Dr. Madzikanda. Vakati ivo Murape was just a girlfriend and vakaita mwana after an arrangement yavakanga vaudzana. He also told the court that marwiro avakaita between my mistress Aya began when Murape got pregnant, which did not go down well with Mutseriwa, who became jealous. According to the state papers, on July 5 last year, at around 9 p.m., Mutseriwa received abusive WhatsApp messages from Millicent's phone number. The following day, Millicent allegedly sent more abusive text messages via WhatsApp. On both occasions, Mutseriwa did not reply. Murape is also accused of using stones to break window panes at Mutseriwa's house. Millicent was a tenant at Mutseriwa's house before she started dating Madzikanda. During the previous sitting, Mutseriwa claimed Murape in her abusive messages allegedly claimed she was no longer a tenant but was taking over the property as Dr. Madzikanda's wife. She claims Murape allegedly boasted in her messages that she would soon become the boss and landlady at the property. Mutseriwa told the court that Murape was also accused of bewitching her when she was pregnant by allegedly placing some juju on her doorsteps so that she could suffer a miscarriage. This woman, Murape Irojaredu, and now my husband's girlfriend, she insulted me on WhatsApp and also broke my property's windows. She accused me of bewitching her by saying that I placed a charm on her doorsteps so that she would miscarry pregnancy and lose Madzikanda's child. Mutseriwa told the court that when she went to Murape's apartment to ask her about the messages she had sent on WhatsApp, she found Dr. Madzikanda inside Murape's apartment. She claimed she was made to wait outside for about an hour. She told the court that Dr. Madzikanda has 4 other wives. She said she reported Millicent to the police not because she was jealous of her romantic affairs with her husband, but because she wanted to protect herself. Imikan vaMadzikanda vakauma vanopa munhu imba iye oisa hake maroja vobva vatevera vobva vadanana neroja riya votomitisana. Zvinorwadza zvokwadi, zvinoshamisa. Vaita sei kubaba ava? Zvino uchatsiura umwe ndiani kana baba vachinzi vane vamwe 4 madzimai avainawo? Apo hanzi I only have one wife and she works at a bank. Sonia ndizvo zvaakatiza. Oh, this drama she witnessed namai vake. Akati aiwa, no thanks.
vamwe vari kuti ivo anonzi Millicent uyo ibvai masvipa, vazhinji vane zita iro ndiwo unhu hwavo ende vanonetsa vanhu ivavo. Ndakamboharasirwa hama yangu nomwe Millicent zvekuti kana chizita ichochi handidi kana kuchiona. Ndiani akavimba nemurume akasanyadziswa toda kumuona? Hei, Sonia ndosaka akaramba zvebarika aona husband yaita mari because akaona mama wake vachipinda mahwani nenyaya dzemujolo idzi. Hei, a whole father vachiita zvinhu zvakadai. Shuwa nekukura kwese uku unonyarira paina vakwasha ukuwo Sonia anozotosekwa nemukomana wikinero kuti kovako baba vari kuita zvipi. Mukomana haana kamatyira uya ndokuzonzi vanzwa bata kapo iwewe unenge uchitoti my husband, iye achikuti my girlfriend, uchiti our house, iye achiti my house. Apa uchiti apa achitoti iye I have one wife, imi muchikinditsirana married men. Kuzvinyadzisa madzimai mapindwa neko. Muridzi wemurume ari ari kusharwa ari kubenki kwaanoshanda. Vasikana vechihure vakaita small house embinga sei vachizopusa kudai my husband kudii ndihazikabandi paari mugumbezi newe chete ane mukadzi wake hazvichinje tsve kudya mari zvakanyarira zvimadzoi izvo kudai zvikasiwa zvese kutorwira murume wemunhu. So aya ndo maonero evamwe vari kuti tiri kunyara baba ko zvaita seiko ambuya John zvavari fresh one. It kind of explains uno wa Sonia kunyanya pavakabva kujere namai vake vakasvika vakaitirana kapati kekunzi vambo comforta amai vacho. Yes, yaiva comforting yekuti vaenda kujere vaindiswa nemukwasha vakadzoka, but imwe yacho unotoona kuti she also needed comforting kubva kuna Jonasi wavanogara naye. Vakasvika pakutozvarisana mwana anogona kuvatori zera rana John or actually younger than wana John. Regai mukuru wamazuva aitewo ndihadi achiti iye since ndagara ndiri mupostori iwe Sonia you've been exposed kubarika saka there is nothing new panyaya yedu iyi, ngatingotora mainini tigare navo tizviitire barika redu. Sonia achibva arambira mudenga. Zvino baba vake kana vakudhiregwa kumakotsi vosvika kuya voti vanhu vangu ndinovaziva, zvinobva zvaita kuti nyaya yacho ireme. Sonia panguva dzino haana kuisa any comment uye gogomadzikanda navo varamba vanyerere. Unoshaya kuti unovaita seiko sekuru. Tinosivaona nemhuri yavo vachiendeswa out vachiratidza kuti vari kufara fani. Ko kuchingochembedzana namai aSonia ko kuita one girlfriend. Zvino kana moita two my girlfriend anotanga kukurwirai mambonyaita seiko naye baba. Imi kani zvakaoma, please do leave your comments on what you think panyaya yasekuru Madzikanda.